Queen tatelicious vodedzera kuti Mai Titi vanogona kupfeka kudarika Madomboss naLorraine guyo naketty nyange zvavo vachipfeka masaga. Hi guys, welcome to our channel TFAs TV. Ndo zvavanyora izvi, vanyora kuti one celebrity rinogona kupfeka ndiMai Titi, jealous down, nyange zvavo zvekumusha kwavo, zvekuroorwa zvichiramba ndezvekumusha kwavo. Ndo zvavataura. Vakauya vakadedzera kuti Madomboss vanozoita inonzi overdoing it. Havagoni kupfeka, vakapfeka vanodarikidzira, ndozvavataura Queen tatelicious. Vakabva vakaenda kuna Lorraine guyo, vakati Lorraine guyo hapana zvaanogona kupfeka, atombogoni. Chinhu chaanogona kufongorera vanhu, kuratidza vanhu magaro, kufuratira, kwete mbatya. Ndozvavataura Queen tatelicious. Vakabva vakaenda pane uyo anonzi Ketty, hamene kuti munomuziva here. Zvanzi Ketty maybe anosvikirwa neshavi, anenge face yake inenge yemurume. Handizivi kuti munoti kudii kana mukatarisa Ketty, munoti kudii guys. Ndo nyaya iripo, ndozvataurwa naQueen vedu. Vadedzera vatenderera vanhu vese vachitaura kuti asi Mai Titi inumber one, best celebrity rinogona kupfeka. Nyange zvavo vachipfeka zvemasaga, vamwe vanhu vauya vakadedzera kuti chimbovanzwirai kani makavaona vachipisa dress ravo. Saka guys, I don't know kuti munoti kudii. Ndo nyaya iripo, asi vanhu vati nyange zvazvo Mai Titi is one of the best, vanogona kupfeka zvavo number one. Vanhu vamira naQueen tatelicious panyaya iyoyo, asi Madomboss vadedzerwa kunzi nyange vachigona zvavo kupfeka vanozodarikidzira, vakadarikidzira vanozopfeka zvo zvisina kunaka. So guys, I don't know, please comment down below mutudze kuti Queen tatelicious vataura chokwadi here kana kuti chii. Thank you so much for your support.